10th Politburo meeting is ED attacks Chiwenga faction. Azvipere mushe toona kuti kunyange General Chiwenga zvakanga vakarova serious vakapfeka giya rakanga riri anti 2030 panguva inoi toona kuti in this Politburo meeting which was held yesterday at the ZANU-PF headquarters anoratidza kuti aiwa akanga ari ngori attacks aiwa kune masupporters aGeneral Chiwenga vari kusapota kana kuti vari kuya vachiisa macause aiwa protest on the 31st of March ndozva subscribe like on the bell icon. Timina Newsday vanobuda vachinyora vachiti tension was palpable at the ZANU-PF Politburo meeting as President Emmerson Mnangagwa yesterday subtly attacked a faction of the ruling party backing his deputy Kusandino Chiwenga. Mnangagwa implored members to be guided by the party's constitution, adding that the party would not tolerate malcontents and rogue delusional elements bent on disturbing our peace, unity and harmony. Ndio mashoko atona kuti aiwa in this directed message director kune masupporters aGeneral Chiwenga panguva ine zvinoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika panguva ino even if they are knowing kuti aiwa it is time up hapasina kana nguva panapa kana ari semasupporters emutungamiri wenyika they've messed up already. Panapa tona mutungamiri wenyika aramba achiisa macause for unity aiwa achiataka aiwa the supporters vari kusapota General Chiwenga achiti aiwa isusu tinoda vanhu vanova neunity, vanhu vari patriotic, vanoda their own party, vanhu vasingaendi against their own party. Mashoko atiri kuona kuti zvichiitika izvi aiwa vanhu vari kungoona zvavo aiwa from away vachanzi kuona kuti aiwa these guys aiwa leadership yavo kana kuti utungamiri hwavo kana zvigaro zvavo panguva ino zvava kusheka anytime zvinogona kuenda. Imuri mafungiro eimbo todi pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.